Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndazva kuti mune zvamuri kudokwairira kuda kutaura. Taurai tinzwe. Ndinonzi Catherine Mavunga. Ndiri mwana aberekwa pasoko afanaka. Saka ndino murume akashaika 76. Akandisiya murume ndine mwana ane gore ndingangoti anga ane gore 2 months. Ndikasiwa ndiri pamiri paine 7 months chimwana wangu number 2. Murume ndobva ashaika. Kungoshaika kuye kuti hatisi kutoziva kana guva kana chii. Ashaika kudaro 76. Kusvika zvinezvi tiri munani 2006. 26. Atitoziva kana kwaari. Hondo yese yakapisa. Yakapisa. Tiri mukati mematambudziko ekungoti tinomuwana sei kusvika pari zvino. Pamakapedzera kumuona zvakafamba sei? Vakabuda vachiti murume wangu aishanda kwaRoblox kwaHarare. Ndomubva auya kumba. Simunhu ndandakazvitakura akati ndoda kusiya ndakutsvagirai huni. Ndinotema huni musango. Sango ripi? Tiri kuGunguwe. Tanga tiri mukipi kuGunguwe. Kwatakanga tiri. Saka vabuda kudaro takanotema tese huni tikadzoka kumba. Ndokumva vaidzokera. Vazodzoka svikanzi ini ndaunotsvaga mombe. Dzokuti chinotakura huni dzatakatema dziya. Pavakabuda chiti ndinotsvaga mombe. Ndo pavasina kuzodzoka. Havana kuzombobvira vadzoka kusvikana nhasi kubva 1976 kusvikira ndingangozvakaitika muna November. Vakanga vasiya vachigara madomasi avo akawanda vachiti zvandiri uko munopota muchiwana chokupota tichikauya vanhu vanoda kuhodha madomasi vachiuya vachihodha manesi yakawanda stereki. Asi unokuona kuti ndaandega uye ndakazvitakura handazokwanisa kushanda nesi iyi pangangoshandikawo pemanga-manga. So kungotiwo takazongowanoyo kungoraramawo zvishoma-shoma. Hapana kuzomboita runyere kupe rekuti pane anoti ndakapedzisira kuona murume wenyu apa? Vakapedzisira vacho vakanga vauya navo kunoku vachitsvagawo mombe vakangoti tapesana iti ari kuendawo nokuku achinotsvaga. Hatina kuzoonana kuti vafamba sei. Ainzi ani murume wenyu kuti anonzi ani? Ainzi Fisher Mavunga. Fisher Mavunga. Munguva yehondoka kwaitengesana? Unoziva senge kunyanya vaishanda kwaHarare vaikona kutonzi ndiye ari kuita se ari kubva nemashoko achienda nawo kwaHarare. Hakuna kumbeta here runyere kupe rworo rwokuti zvichida murume nyana kana akazotorwa kana nemagandanga? Kuti ndive ndinganyepo kuti kune runyere kupe wakapindawo munzeve dzangu panguva iyoyo handina zvandakanzwa. Kana kuti anogona kunge akafungawo kuti rega ndiende kuhondo ndinobatana nevamwe. Ipapo ndo patisiri kuziva nokuti hapana chakazombodzoka. Chakadzoka imbwa chete. Ndakadzoka kumba. Nokuti aizvuma. Aiti akanga auya waipinda musango nembwa wodzokawo zvake aimbofamba pesa pasi. Ipapo akabva angoshaika zvachose. Kubva 76 10 November kusvika pari zvino. Ndokuramba makagara pamusha? Ndokubva ndagara pamusha. Ndagarawo pamusha havana baba mukuru vanhu vaishungurudza. Vana mai guru vanhu vaishungurudza. Akutogarira panapa akugarira varume vedu. Svikira ndazoti inini handina baba handina amai. Amai vangu vakashaika ndichine 5 years. Zvokuti kana ndinovaziva ndinganyepa handivazive. Unongoziva mwana we5 years ungazivei. Ndisati ndambotanga nachikoro ndakazosara kurarama ndina baba. Zvino baba vanga vari vakura. Amai vangu vanga vari mukadzi wenumber 3. Ndobva ndabereka ndiri 1. Amai vangu ndobva vashaikawo vofa. Saka munoziva mukurarama pachipari chinhu chinonetsa. Ndaikararama ndichipfeka chibhatyi chaiye chakadai chaikasungwa apa nedhirawo nababa chokuti ndiwane kupfeka kana ndochinja ndakuenda kuchikoro ndobva ndaiwana uniform. Ndopfeka uniform ndoenda kuchikoro. Kusvikira ndobva pamboita mumwe mistress akati mama dii kundipa mwana uyu ndaenda zvangu naye. Baba vakati kwete tutakure mwana wangu uyu iye akaberekwa ari wani kudai ndinoziva kuti hambodzoka. Pfungwa dzake dzichangoramba dzichingoti kumashure ndinodzokera hani. Saka ndoda kuti ararame nevamwe vari panapa. Ndobva tasiyiwa takadaro. Saka ndandazvarirwa kushaika kukaita amai vangu vachindisiya. Ndandazvarirwa kunonzi kwacho weshe. Ndonzi
mimi ndingatokwanisa kusara muchichengetana nemwana wangu nokuti ndaona kuti mune vana vakomana kubva ndazvarirwawo kudaro. Murume wandanga ndazvarirwawo yaidzidza kugadzema ini ndasingazvizivi ndatokura ndofunga ndaingofunga kuti amweni ava ndofunga ihamai vangu vaindiisa padhuze stereki chiti ndikange ndasvikawo ndabva kuchikoro ndaigona kumhanyira kumba kwavo amai ndaita dambudziko rakadai wondisovha wondipa kangoma penzura takati tiri kunyora nezvima zvezvainwiswa ingi zvezvimapendro ainzi machiyaya mapendro pen ndo zvataigona kushandisa. Imwe nguva ndaigona kusvika kuti nanda kuwana mari yekutenga ingi ndopiwa naiva nandaizowa ndamweni ndokukura kutoita standard 3 ndaita standard 3 manje payapa ndvakanzi uyu munhu amombo uyu kuve mombe kwaita uku tinogona kutorerwo nevamwe pavakasheedza mwana wavayeugadzema kuchikoro anga apedzawo chikoro zvikanzi mukadzi waretu watakapiwa kunokuisi vanhu kuno kwachiweshe takupa iwewe ndowataona wakakodzera ungaite saizi nemwana uyu. Murume wangu ndomuna 49 indiri wa 53 ndobva murume wandakapiwa nawo ndiye akashayika iyeyo ndokubva ndasara ndine mwana mumwe chete nepamiri pakanga paine 7 months. Ashayika kudaro baba naamai vake vakanga vachiri vapenyu? Amai ndo vakanga vari vapenyu, baba vake vakanga vafa kare. Amai vakati chii? Amai zvakavanetsawo kuti vava vanozvigamuchira kuti kushayika kwaitika mwana wangu uyu ndinomuona sei chii chiri kuitika. Tagara nguva yehondo yapera pakanzi madii kumbofamba kupinda mumasembo points maigara makomurezi muchiti akaenda kuhondo akaenda kuhondo kana ari akaenda kuhondo kuna kuti adzoka takasumuka tikaenda kuripo kuina sembo points yange kusaidze kudarweno tikasvika zvikanzi kunoko hakuna tikaenda kusembo point yakanga iri kusaidzire kwamutare tichingotutwawo nevaititaurira zvikanzi kunoko hakuna zita remunhu iyeyo ndokudzoka kunoku kuripo kusaidzire kwamutumba kwaive nemwe asembo point yakanga iriko tikasvika vachino kuti munomuziva here tikati tikamuona ndinomuziva hatinawo takawanda kusvikira tasviba mwoyo manje vana vai vari kukura uya ndasiyiwa ndinaye mudumbu uye ndasununguka musikana wakanga asiyiwa ari kunze mukomana zototi pari zvinezvi atoo munhu atoo nevaroora vake nevakwasha musikana uyu munhu atoo nevana vakewo vakomana vatokura vaviri ini ndikubva ndazodini ndatini ino upenyu hwandiri kurarama uhu ana amai guru vangu kungogara vakanditi tekiteki neni ndofunga akagarira varume vedu munoziva zvinoitika pachivanhu ndikabva ndangoona kuti inini vabereki hamusi kuziva kune hama yenyu ini ndakumboenda kumusha kwedu zvino kumusha kwacho kwandaizoenda manje kwanga kuine munyina wababa ndokumba kwandakasvikogara ndofunga ndakangogara kwegore rimwe chete rechipiri ndikabva ndati ndakuenda kukondera kudonje kunonga donje ndobva taenda kudonje nevamwe vaiendawo kudonje ndobva ndakasvikosangana nemurume akazonditora zvikanzi iwe une vana vangani ndikamunyembera ndikati ndine 7 zvikanzi nesaizi yako iyi hauna vana 7 unonyepa ndandapinda zvikira zvangu ndikuroore iye anga ari jaya iyi ndine vana vangu 2 nekuti ndimuti 7 uku ndaita afizwi ngemwoyo asiyane nazvo nokudiwo kuti anenge kuti ndakutora chembere aiwa haana kupererwa nokufunga zvikanzi ne7 iva ndiri kuda zvakadaro akatumira mari vabereki vakare vainzi munyina wababa nemwana wababa vakaidzora mari hatisi kutambira mari ndikati manje upenyu hwandiri kurarama pano hwakutondidzinga jaireka kuti mamai vasi vako nababa vasiri vako havanenge vasina shungu newe kuzvinondochiita sei iwe handei kumba kwangu hakutienda kumba kwangu tikasumuka tikatsiga kakusutkesi narume wangu tikaenda kumba kwavo tikanogara kangoita 2 weeks ndobva adzosera futi mari iye yamborambwa iye ndobva yasvikotambirwa zvikanzi kutambira kwataiita uku ndokokuti pano mukomana akatizirwa pano ndosaka taita simba rokuitambira mari ndiakutorooresa nemari iyoyi ndokubva ndakugara ikoko ndofunga ndakati garei 2-3 years murume wangu ndopaakatanga kurwa manje ndiri kuda mudzimai wangu achirwisa kuno kumusha kuvabereki vake kuna amai kuye murume wokushayika uye akatanga kurwisa manje
kuhama dzake kunoku ndiri kuda mudzimai wangu kuhoreti kana mati madzinga mudzimai wangu mumusha muno kwandakabayiwa kana ndini kwandakabayiwa kana kuino kwandiri ndikapiwa mudzimai nyange kunokundwa nene ndakabayiwa kutaura kwaari kuita paakapotera munozomupani kana uima mudzinga ndipo vakasumuka amwene vangu nemwana womukomana nomukadzi wacho vakabva vaiya vari vatatu kumusha kwedu oiwo kumusha kwedu kwana amukonori kuyoko aiwa kwakusisina vakuru kwasara vana vahanzvadzi nahanzvadziwo mujairai kuti mwana wepachipari zvinotonetsa kuti unobatwa mabatirwo akanaka zvikanzi zvamauya kudai maita zvakanaka murooro wenyu ari pano taitoshaya kuzoti tingaita sei oraiti iye murume akanga anditora iyeyo ndakaita naye mwana mumwe chete akaroverwa kugrindstone akanowira kwakadaroko akatakurwa nevakamutakura vakapinda murosa zvikanzi imheni yamurova aripo murume anonzi Gibson wepachinhere kwamuchiri kuenda ndiye akamhanya netsoka kutevera kurosa kuye ndokunzi muri kuregera munhu dumbu richikura kudai zviso zvikanzi taisa madrip zvikanzi drip harina chariri kushanda ndobva asvika ndokumumwaya munamato ndokubata rurimi kumushamisa ndokudhonza rurimi ndokudzvova kwaakaita dumbu riye richibva raserera achiburisa utsi utema ndokupona kwaakaita aponowo kudaro akati ndanzwa kunzizvo iwewe murume wakaita kuti ndirohwe saka tichienda kuvabereki vako tichifamba tinzwa kuti zvinopera sei kwakasvikotaura kamwe kamwana kadiki kamwana kahanzvadzi yangu zvikanzi haana kwaachaenda uyu ngaadzokere musha manga akaroorwa murume akahasuziva kwaari saka siyai zvakadai so ngaadzokere kwaanga akaroorwa ini ndopandakabvunza ndikati kwandanga ndakaroorwa uku ndingadzokere kune vana vaviri zvechokwadi zvino ndikutadza kuzoti ndosvikogara ndichiti ndikugarira hani ndomubvundokutinda kwandakaita zvikanzi uchanoonawo zviri ikoko ndozvauchange uchiita hapana kwauri kudini kwauri kuenda ndakashupika ndakatambudzika nguva zhinji dzamisodzi yangu yange chaachikafu kwandiri ndikati zvino ndinorarama kusvika rini namai guru ndivo vese vari kundishungurudza baba mukuru vakauya vanonzi ndiwo mukomo womurume wangu iyeyo aisvikonoka dhiwa kudai muka toda unorima umunda kana uchema uchiti murume wako akashayika ufunga pane paachadzoka here ende unobata geji ende ndichityaira vakadziwo vaisara vakarara ini ndindobuda nokuva vari kuti ndichazorimirwa kuti vana vangu vadye ndaienda kwanga kuri kutakura kurema kwese ikoko kwokuti kana imba yekuti nditi ndinemba chaya chaya ndinyasondisvikiti ndofunga baba vanozviziva pandogara pacho munoziva kugara kwechirikadzi kana usina yani kucheuka iye mwana wangu azokura ndi akatozoita zvokubatanidza akati amai ndaakuvaka imba inonzi imba timboona pokugara ndokuvakawo kaboiskayawo kekuti tiwane kurara aiwa ndokutotanga kutoti wotanga kutodyiwa tichiguta tichirima mukomana wangu yakavavarira akawana mombe dzake paaenda kumakorokoza akatenga mombe dzikasvika 9 dzikapera nechirwere dzapera nechirwere kudaro kutaura kunoki iye zvinezvi ari kutimba makomba indotakura chitsaga pafudzi chokunhonga mashizha ese andichidyurira ndichikandawo makomba maari kudini muye maari kuchera ndikangena pedza kukanda mashizha aye ndakutora dota ratiri kutsvaira dota riye ndichikandawo mumakomba muye timanyiwa afanoworera pasi apa ndozotora nhoko dzembudzi nemadororo ehuku aye ndakukanda kuti tungewana kuti zvinhu zvacho zvinosumukawo mukati mechi mumakomba atashanda aya ndoupenyu wacho kudhura kwauri kuita handiti mhepo payakabuda kumba kwamakanga makaroorwa pakazosumuka amwene venyu nevana vavo vachiuya kumusha kwenyu ichiti mukadzi wangu ari kupi handinoona mataura ndizvozvo yaiti ari kupi haana kutaura ndiri kwakati haana kumbobvira ataura kuti ndiri kwakati nokuti kuti vazorohwa nehana zvakanyanya paive nemwanasikana avairara munhanga mumwe akanga akumedzwa neshato kuti vave vanorohwa nehana mumwe mwana uyo akatenga atotota mumwe wake akaguma uyu ndiakati pane chandaguma chanditonhora achivhunduka avhunduka kudaro munoziva kuti ari kwaive netumarambira
uye paari kurwisa kubatidza rambi amai vanonzi vakanga vasunura vabuda panze amai revana vanonzi vana vabamukuru vangu wavhundukeiko zvikanzi pane chanditonhora anga pari kunzwa kuti pane chanditonhora mwabiyaka wese yazodzwa rutwe zvokutoti angadai akamedzwa dai vakanonoka pakapinda shato mukati memba ndopavakakasika kutirimuka manje kuti tochizvitsvaga toona kuti chii vanonzi vakabuda vakazinge vakutoti taurova kumba kwedu zvikanzi chatipa simba rokuti tive tinouya kunoku tine mwana anga akumedzwa neshato asi pamashure apo tine mbudzi yakamedzwa tikaishaya kukaita imbwa ikamedzwa futi neshato tikaishaya uyu mwana uyu ndiazotirovesa hana taingoti zvinhu zvinowanika mukurarama pamwana apa ndopatarohwa naana ndopatazofamba kwatafamba zvikanzi mwana wenyu ari kuti izvo makadzinga mukadzi wangu mumusha ndinomuwana sei uye kana dai ndine kwandakaurayiwa mukadzi akabva ikoko achiuya muno mumusha makadzinga anga ari muno muchamuchengeta sei toda kuti mukadzi wangu adzoke mumusha ndokwavakanga vafambawo zvine vamwe nevangu ivavo nabamukuru naamaigura vese vakafa apa naro kuti kana musha wacho wakutorema ini nevana vangu tisitiripo pamba kana tikabvunza vari panapa vanotopupura baba munini baba mukuru amai guru kwasara mukadzi womukomai anondiye anga aine murume aitirimira asi kukwanisa kugara pamusha akati ina ndichasvogona zvokurima izvi kuenda nevana vangu ari kukariba izvo zvikuvabvana zvine nokuti adziwa kuziva kuti ndinoendawo kupi mwana wangu ndinaye ipapo ko ndinobuda ndichienda kuti hapana uyo akarorwoko akarorwoko anongotambudziko ariko ikoko wandazobereka iyeyo ndaenda uku kwandadzoswa uku ndiya munhu akutonge akutotisunudzawo nokuti munhu ari kudhiraivha achifamba fambawo ndiye akutotisunudza kuti tione kudya saka kureva kuti avo vakafa vasina kugadzirisa nyaya yekuti mwana wavo akatsakatika sei hapana akagadzirisa vasara vavana ende havangasvikwanisi vana chete vasara asi mhepo dzikauya semawira dzakamboita ipapo vana iva vangona kupepukawo votanga kutirimuka votanga kutangira ipapo vachichienda mberi animaona kune dzimwe dzinotyora zvikei ndichipupura ipapapo nokuti isusu ndisi vagari vomuno mhepo dzevarume vavava tamuno hondi yapera pane vakauya kubva kudhariweni kumagazi uku achiti mumwe ndabatwa nemhepo vana vakatama vakaenda kumapurazi vachitaura zita remurume wavo vanhu vakaunganidzwa paruware patinoitira musangano mhepo iyo yakazokundika kutaura yakubvunzwa ichidomava kuti ndakasiya mukadzi wangu nhingi icho adoma nezita yakubvunzwa nevanhu yakazokundika kutaura nokuti takatoendawo paruware ipapo tichida kunzwa kuti vanotaura kuti kudii yakazokundika kupa nhoroondo kuti wakatsakatikira kupi kana wakatsakatika wakatsakatikira kupi tingafambe sei kuti tikuwane pauri nokuti vanhu vaibvunza vachida kuziva kuti iwe wakatsakatikira kupi chii chakaitika asi vakataura kuti ndakaurayiwa naniko ndobva ati mukadzi wangu ndobva aenda vabva kumagazi uko yakati mukadzi wangu ndiye takatoungana tese paruwara tichida kunzwa nyaya yacho uchiukazesha saka tingati tichingotaura zvedu senyaya chingave chichikonzeresa kuti murume mhepo yemurume imuke ichimboti kana kuti yombomuka yotaura asi yorega kuzopedzisa nhoroondo yacho chii vanhu vane uchenjeri vanhu muri kuziva kuti vanhu ezvinezvi munhu aipa anoziva mavhariro anoita mhepo takaona tsukunge yakavharwa nokuti mawiri ake akanga auya akashinga zvitokwadi musha wakachedzwa wakanzi uyai munzwe
asa yakazokundika kupa nhoroondo kuenda kumberi. Kuti akavharwa Eh. nemishonga yevanhu Akavharwa nemishonga yevanhu. kuti pakasvika vakanga vabayawo vacho here hatingazive manje. So mwana mukomana ari kuti ochini nyaya? Tichiri kungomushupa mupfungwa kuti tinoita sei kuti wane baba vangu. Tichawanzwa kuti tichazowawo sei uye ticharamba tichitendera kuti unzwa kuti tinowawana sei. Saka kumusha kwacho hakusisina sekutaura kwamaita kumbo. Kumusha kwacho wese kwatosara vana baba mukuru. Baba nhoroondo ihondo iyi. Isusu ava vanga vaenda kugunguwe. Isi takaendeswa kukanyakudya. Kukipi? Kukipi. Varume vavava taisangana navo kuno ndokumushaka ndokwairimwa. Murume wavo aita zvokuvhima, aigara nombo. Vagara nombo. Asi tichinzwa kuti vakashayika zvakatinetsa takati ko murume uyu anoita zvokuvhima. Ivo makomoredzi vacho vanotomuziva. Aitoendawo kumabhesi kwacho. Ko ashayika atorwa nani? Zvakatinetsa. Tozonzwa manje kuti isuwo hondo yapera taamunhu. Vamwe vanhu vairotomoka vachitaura zita rake. Ivo vese vakafa vachinzi makandiurayirei. Kureva kuti varume vava havana kuurayiwa nemasoja, havana kuurayiwa nemakomuredi. Vanhu vakanga vakafungidzirwa kana kuti kuvengana. Ndo nhau yakanzi yakafira varume vavo vachinzi titi makomuredi auraya kana kuti masoja. But musoja akapfura munhu ka haimusiya, aiti tauraya gandanga. Naika iye makomuredi acho akauraya vanhu vaimisi vakauraya vese hapana. Asisi Munhu anonzi Nasho Solomon munomuziva? Anogara kupi? Ndiwo munhu manje aizvinezvi ari kunyabhiro asi akakurira munhu Nyasha. Nasho Solomon akanga ari mujibha. Solomon watinoziva mukomuredi iye akanga ari mujibha naika panguva yanakiti marongorongo yena naSolomon aimbodei. Haisiriwo nguva here yakashaya aiwa haisiriwo paipaika panguva yanakidhi marongorongo nanaSolomoni nanaGumboti chabayiwa vanga vari 7 ndo vakatanga hondo vari vangani? Vari 7. Vari 7. Pakashayika varume vava panga pajoina makomuniti akawanda. Ndikuda zvangu vaioparita zvangu area yacho inei ndoda kuedza kupane zvandikuedza kuda kujoinidza so. Vakatanga ndivavo. Handitika. Nanyoka yemabhuni. Aiwa nyoka yemabhuni ndo mashure. Ana Ernest Nzunza. Ana Solomoni. Aiva nezitowani. Nanakidhi marongorongo. Nachabayiwa. Kwalobhoza aita basa ri? Vaishanda kuchingwa. Kufamba nemamotikari dzechingwa dzedzi ndo zvandikaona kunge zvakamakwa stereki. Vaifamba nemotikari dzechingwa dzoparobhoza. Muri kuti imimi hakuna kana munhu akazouya achiti tisakapona murume wenyu? Hakuna akauya. Asi sekutaura kwamuri kuita kana vari variko. Alright. Asi sekutaura kwaita sekuri kuti vacho vese vanofungidzirwa kuti vane ruoko pakusheka kwomunhu wenyu vakafa. Vairotomoka vacho ka? Vese vakafa. Aingotaurwa vega kunzwa ningafa. Zvino kuti vabude pachena kuwo kwatiri kuzotaura kuti tisi takapunza nhingi aiwa hakuna akauya feya. Handiti. Alright.
pakanaka.
hakuna dzinza risina zvaro moyo yawo yakaoma ndiri nani ndiende kure ndinogara kure nehama sekuru utatu ndipaiwo zano ini moyo yawo yakaoma ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ndaita sei nai sekuru utatu ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ndoita sei nai sekuru utatu ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ngatsinzara nguva nondipara dareni ndiri nani ndiende kure ndinogara kure varudzi vangu vanondirangana ine moyo yawo yakaoma ndiri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ndoita sei naivera soko ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ndiri nani ndiende kure vakomana ndiri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru utasvava ndiri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru utasvi ndiri nani ndiende kure ndinogara kure yavirambira karingi nemagwenyambira moyo yavo yakaoma ndiri nani ndiende kure ndinogara kure yarovambira karingi nemagwenyambira imi ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ndiri nani ndiende kure vakomana ndiri nani ndiende kure ndinogara kure ndiri nani ndiende kure ndingaiveripisano naisekuru tazviwakomana Yo!